Maswera sai ndadzoka nayo zvakare. So zviri mudzimba umu vanhu vakagara zvakaoma chokwadi. Okay, mudzimai anoramba kundiisa pamaprofile picture nekumastatus kwake, even kubuda out neni sevamwe haadi. The reason she told me kuti varume wakavaratidza kuti unovada vanoonererwa. That's why achiita izvozvo. Chechipiri, bonde ndopiwa 1 round, kaviri kana katatu pasvondo, ukutonyimwa zvamuli. Wakamubvunza anobva ati uri kuda kukokota uchi hwangu kunge wakapedza kuroora sei? Apa ndange ndichitarisirawo zvekuma 4 to 5 rounds pazuva. Izvo nandi. Zvobva zvadhakwa imi ndo zvandati zviri mudzimba umu. Iko kukomplaina hanzi urume wako uri kumesa mablankets. Ndomuti ungagotadza sei kumesa uchigara wakawanda mudumbu. Dai waindipa kakawanda waikamuka. Zvino pakauya mwana walandlord. Mukadzi akarambwa nemurume wake. Murume wacho kwai akaenda kuchando. So ndiye wandakaudza zvichemo zvangu, akatoti mukadzi wako akapata fani. Vamwe tiri kuvatsvaka varume ivava. Nyangwe nemapenzi zvavo. Iye ari kutoita wekudadira. Apa mwana iyeye akavakwa, akanaka, anogeza, bvudzi rake rinoyerera. Mukadzi uyu ndinobuda nguva dzimwe chete naye tichienda kubasa. Iye achiendesawo vana vake kuchikoro. Saka zuro akazonditi, bamwimi, kana manzwa nenzara ndiripo. Ende kutaura chokwadi atoripozve, chokwadi zvandamboreva zviya, akavakwa zvakanaka. And I imagine akambondimbandika nemazukumbo ake, ndinonzwa kumerera. Aiwe! Zvavatoenda buda. Zvino chiri kutyisa madhamu, vakanditi ndakagadzira chishwe chokukusunga nhengo. Wakahura ndonochikanda pakati pedhemu. Haifi yakamira zvakare. Saka ndodawo kubvunza kuti kune vanogona kusunungura chishwe ichi here? Nekuti handiri kuzoita chongosi. Mwana walendaza akatoti akazviziva mukadzi wako tomudzinga pano. Saka ndatova netusimba mbichana. Okay, so guys, kana pane munhu anoziva kunosunungurwa chishwe ichi, mongondikandirawo ndokwanisa kuti ndibatsirane nabhudha kuti vagowana kuita amen, tongozongoona, asi munongokandawo mondudza kuti mofunga nenyaya kana kuti tisavabatsire. Kozoitawo ava vakati Sunday ikangosvika ndobva ndafunga kumwe kumasowe kwandakamboenda ndichidawo kubatsirwa. Ndakati ndakusvika pasowe ndichibva ndaonekwa namadzibaba vaiparidza. Zvikanzi areruya, areruya, mai vari kuuya vakaremerwa nemweya. Wati muvaimbire nziyo, dzimbo dzetsitsi. Madzimai mese vatambirei, muvamonere nejira regirini. Iniwo ndikati ndichinzwa nekuona kutambirwa kwakadai, ndikati nechemwoyo zvangu zvaita. Ndakafambwa neni ndikanogadzikwa pakati pesangano, apa pachiimbwa zvegore rese. Muri kunzwa here? Ndakagara. Pakauya muprofita aiva akapfeka mazigemenzi mazihombe ekuti vanhu 3 vaikwana imomo. Zvikanzi amai, pano ndopaperera dambudziko renyu. Imba yamuri kutsvaka motobva maanayo pano nhasi chaiyi. Denga rati machema kwenguva yakareba, yasvika nguva yekusununguro. Ndikati imba ndinayo, ndatova ne6 years ndaroorwa. Zvikanzi denga rati mbereko iri kukunetsai. Ndikati aiwa, mwana ndinaye. Zvikanzi amai, mukada kuuya pano kuzotiedza muchachema. Zvese zvandiri kutaura izvi ndiri kuzviona pamweya. Ndikati kwete, handisi kukuedzai. Musha ndinayo uye mwana ndinaye. Pandiri kuda kuti nditaure dambudziko rangu randaa ndafambira, zvikanzi imbomirai. Kuita nharo nomweya. Munoda makati madzimai.
uyai nemakate emvura 3 apa maiva muna Juni kuchitonhora. Ndakangoti nhai Mwari, nhasi hangu ndakanzi gate rekutanga imi ndakafuriza ndikagotanga kukreshwa mutsipa uyu, kukrashwa waita kunge uri kuda kuguduka. Ndikagonzi rimwe gate rechipiri zvakare ndakabohwa nekutonhora zvikanzi right taakuchitaura ndiyo mhepo yatiri kuda kuti ibude iyi. Apa ini ndaoma nechando ndichibvunda zvikanzi mweya une shungu uyu, tarisai zvauri kuita, zvikanzi uyai mumukireshe futi maiwe. Ndikati chimbondisiyai mutsipa wakurwadza, zvikanzi hatikusiye kusvika waenda, washungurudza mwana uyu kwemakore. Ndiwe ani? Ndikati ndini maikiki, ndiri kutaurawo, ndisiyei, zvikanzi batai munhu. Ndakaenda kutsikirwa nevarume 3 ndakazhamba nekurwadziwa, zvikanzi chema, nhasi hatikusiye kuchema kusada kuenda. Ndakabowa zviya zvokuda kuti vandisiye, zvakashaya basa. Ndakatoona kuti pano chigemu chekuchema hachishandi, regai ndinyarare zvangu. Vakabva vandisiya, zvakashanda because ndakanzwa vakuti waenda ka chivabatira naye vanogara pasi. Kumapostori handichadzokeri. Kune vaya vanoda kubatsirwa, munhu ngaazvivharire dhoo rake anamatire mumba, nekuti unonodirwa mvura muna Juni makadai. Saka vari kungotikurudzira kuti hai tizive kwekuenda kana tine matambudziko. Maita basa zvokwadi. Okay, don't forget to like and subscribe. Tikopota tichikupai dzinouya nevanhu idzi.